Murume wangu. Ako Fidya zviri noma wewe. manakiro zviri kuita. Naiwa pachifidya zviri noma. Wewe uchidya fasta fasta dara sune nzara. Ungapodya fasta fasta uchimhanya mhanya unga umhanyiswa sune nzara. Ndudya fast ndi. Wabva kuguta ndi. Speed yangu wabva kuguta ndi. Waguta ka? Wabva kuguta ndi. Haina beboti watoguta zo. Ine mali. Andi zvodorara. Atozvimbiwa. Dorara ka. Ukitutorika naimwe nyama. Andi. Ndaziya. Ndaziya. Ndakakurisa kwauri. I know very well. Inovata bebe. Ndauya. Ndokuvaudza dhedhi wangu. Kukuda kuvaudza dhedhi wangu. Chiwewe. Ndauvaudza dhedhi wangu. Kunogara chimondura ine nzara. Iwe imhosva here kuku. So ndoda chi baba? Saka unoudya maribs ese wayo. Hayi undikwandirewo. Ukambola nyama yakawanda kudarika iwo. Unoda kumudla nyama yakakura kudarika iwo. Nakuku ndikuvaudza dhedhi wangu. Ukwani wajaizwa sitira. Ndose nyama mupleti jeteso. Wakabva nenyama mushakwenyu. Ndaguta. Wakabva nenyama mushakwenyu. Wakabva nenyama mushakwenyu. Yawaza ukwana mabhonzo ose ungwani mabhonzo acho wane munhukadzi. Mabhonzo ose wakukuna. Ndikuvaudza dhedhi wangu. Ndikwanire. Kuku ndikuvafonera. Usatona namatana nazi. Vana mai vedu vaenda kuzvina. Unoziva kuzvina, kuchina. Kwavaidzidziswa hunhu nekuita mudzimai kwaye nekurespecta varume. Iyo zvanyama yakaenzwa nomurume wakakwana.